handidi kunetsetswa mumaraini muno nevanhu vachiuya vachiti vana vedu vari kuuya pamba penyu vasikana vamaraini vanonetsa inini handidi bvobva pamba pangu aiwa Mai varipo hivi? Mai varipo. Amai. Wenyu. Andidi kukuona pana pamunondinzwa. Handidzoke wakapindwa nechiurombe chekuzevha wewe. Hey, asi kumusha kuti ndokwa mama dzoka. Yesha mwari. Kurumbozere kuti munhu wakwane nini. Watiwe? Ndati uri kuzere kuti munhu wako ane nhumbu. Handi nhumbu ndiyake, ndiyangu. Ndeyake. Nhasi ndopawa kuti ndeyake. Pewe uri mbori yani wewe? Shamwari. Wauda kupindira munyaya life mangu mbori yani wewe? Iwe kana mwachifuna nekamusikana kako ikako kuti muyoze muzondiwachisa mai munokhaura. Hapana kumboti kuwachisa. Ye musikana aidani wakomana kwawandisa uzvinzwa. Uzviziva. konhai kugadheni kwako kuyoku kuri kutariswa nani zvauri kuita izvozvo handiti kunodyiwa nembudzi. Amai, zvogere. Izvo musatombondityira zvenyu zvegadheni. Izvo ndakarisota ka. Ndakatema zviminzwa muzasi merukomo ndakasosa gadheni rese.